pamusoro vakuru vedare muri yezimbabwe ndadzoka zvekare iko zvinezvi pandiri kutaura nemi latest news dziri panapa ndedzekuti president Emerson Mnangagwa is back. Adzoka, he has returned home after a 3-day state visit to Ghana, during which Zimbabwe and Ghana agreed to strengthen cooperation across several strategic sectors. Ndo mamirira akaita chinhu chacho ende ndo mataurira vanga vari kudzitonya nyaya dzacho kuti tanga tukumbofambirawo kuti chimbonogadzisana but pakudzoka apa pane nyaya dzakawanda dziri kuitika munyika macho. Zuro ndizuro David Cottard, Douglas Cottard, I mean the son of David Cottard, akarowa akabirwa phone ku City Sports Center and zvinhu izvozvi zvinhu zvekuti so far hakuna munhu atasungwa anzi kuti takazviita zvinhu zvacho. Vanhu vaida kunzwa kazvazviti zvehearing rebeu zvaiti zve amendment bill, I mean raiitwa irori raida kunoninga. Saka zvinoziva kuti bill rese risati raningina panobodiwa hearing zoro vanhu zviri kufamba sei. Like apa handimunzwa vanhu vaiti ko ngashinge twakaka kureferendum chinja chingachidzoka kureferendum tiona kuti zvinozofamba sei. Dzanga dzingorowo dzimwe nyaya dziri kutaurwa but vanhu pazongewo pane dzimwe tsamba dzakungofambo dzichinzi ZRP ndo yadaro but now ndikuona kuti ZRP iri kuramba kuti hatina tsamba yatanyora. Varatanga kuona nyaya yatsamba asi nyaya yekuti vabuditse vachitaura vachikomenda on the issue yekuti munhu akabirwa phone akarowa havana kana anything chavataura. Vatozobuda izviso vakupindura vachiti the ZRP advises the public that it has not issued any statement regarding the alleged assault of Douglas Cottard. The message circulating on social media is therefore false and misleading. The police confirm that a report of the alleged assault has been received and investigations are currently underway. The ZRP remains committed to maintaining law and order and will provide updates through official platforms. Vatopedza zvo aunozombozvida here but anyways tingati chiko ndo mamiriro acho anenge akangoita iwe zvinhu zvacho zvonetsa zvine pamuromo izvi ngonza michazodaiso todaiso hatina kuzvinzwa. Unoona urohwa ukaitwa zvese zvese but it's up to them. Unongorekanwa kana vachida kukomenda panyaya yacho vanongokomendawo makomendera vanenge vachinzwa da kukomenda vachitewo, that's it. Kana vachidawo kuzoti tazoona kuti toita sei regedza tenoti kana kuti munhu wacho if it's necessary kwavari kuti gatinosunga munhu wacho ari kunzi akarowa munhu but handisi kuziva kuti ma-investigations kana kuti vachiri kuda chii chavanoda because chatotinetsa chekuti zvoni tiri kutomboonekana nyaya yacho iri under ma-investigations achiri kumbofambirwa nyaya dzacho. I don't know kuti varida kunyatsoinvestigata chiipa because ari kumbombuda atozviita hazvitore 5 minutes zvinhu zvine video tovaziva vakangoona chinjenzi chiri pavidhio unongonzwa kunza nekirikiri tinomutsvaga timbotaurirana kuti akaita sei nyaya yake but it seems like harisi dhiri stere kwavari but munhu akatobirwa phone kwavari harisi dhiri. I don't know why zvinhu zvacho zvichidaro zviri kutotivhiringidzawo zvinhu zvacho zvakadaro but anyways dzakawanda nyaya dziri kuitika. Petrol yakwira ndo zvinyengo dzimwe nyaya dzikutaurika amene kuti hazi kudzoka kwavaito vachazvifambisawo sei ipapo because normally tinongoziva kataimboona kudharawo paibuda ana Mugabe abuda vakaenda outside the country vachidzoka chakati chakwira but dzikisai maprize iwayo. But I don't know this time vachazvifambisa sei but I do not waste much of your time. Tingatoswera panapa tichingotaura kuti ninga akadai pane nyaya iri kutaurwa panapa toti munyatsoteereresa makadzikama mondudzawo kuti muri kuionawo sei. Madekwana akanaka mhuri yeZimbabwe, makadiko kwamuri mese mese. Ini ndofara tomhorosa Kulient TV zviri sei. Ndodawo kuti mwari padhuze nasekuru Ndunge vandisvitsirewo mashoko angu aya kuna sekuru Ndunge kuti sekuru, ndimi svikiro guru masvikiro atinoziva enyika yedu yeZimbabwe. Zvino ndiri kuuya kwamuri nchiti sekuru, muri kuzviona here kuti
chinhu chiri kunyanya kutitsikirira zvakanyanya inyaya dzemapuriketi famu dzakaromberwa idzi. Hamuna here zvamungaita sekuru? Notarisai muone izvezvi tichitaura kudai, Mnangagwa watambisa mari yenyika achienda kuGhana. Hapana Mnangagwa chaangafambira chenyika ino kunoti toda kukama kuryidzana. Hapana, kutongofambira idzo ng'anga dziya dzekuGhana dziya. Imi semasvikiro enyika muri kukundwa here nezvinenge zvandorombwa nemurume uyu? Muri kukundwa here? Makaona kuti vanoda mushonga sei? Vakaenda kundoona uyu Lenimo Zvitsva mutirongo, mukadzi mukuru kusumuka. Hapana chaifambirwayo paya. Zvakutaurwa naLenimo Zvitsva zviya zvokuti ndanda kurotswa ndichingoti kana unenge akutouya ndoziva kuti avo vapapo kutoda kundoonzwa kuti mishonga yake vanogona kuishandisa here. Haizi family yakachena yai. Waenda izvozvi ikoko kuGhana ikoko kufambire n'anga. Hapana chiri kufambirwa chero zvoita sei kufambire n'anga. Vana sekuru hatirambi tongoti masoja ari kukundwa naye achingourawa, mhuri yeZimbabwe iri kukundwa naye ichingourawa, nemiwo masvikiro edu saka Mnangagwa wobva ndiye watova bhuru romuno here waomani. Mnangagwa woita bhuru romuno. Sekuru Ndunge, garai pasi nemamwe masvikiro enyu, muchune kubva pamuri, mboswededzai chitofu chenyu ngachikurumidze kutsvuka chaizvo. Mumborwisa navo nemiti yake yaanongouya nayo achingotsutsira munyika munomu. Masoja apera kuita matununu, hapana kana uchine njere. Vavese munhu wese wakungoita zvaanoda. Ini hangu ini handidi zvokutongwa naMnangagwa ini.